Makadi muri Zimbabwe zita ndoitwa kuti Musaini Mulambo mafanise tiri pano pachirongwa chinonzi Across the Border. Icho chirongwa chatinokupai mararamiro oro tsananguro yemafambiro nekurarama kuri kuita maZimbabweans ari muSouth Africa. Nhasi tine murume watinaye, ngatimunzwei. Alright, turutara nani nhasi? Nhasi murutara na Baba Sithole. Andika? Baba Sithole vanobva kupi chaizvo? Baba Sithole vanobva kuChipinge, nzvimbo inonzi Mapungwana, Kopera. Oh, Kopera. Right, tinofara kusangana muno muJoni matiri muno muSouth Africa. Baba Sithole, tete chivhunzawo vanhu kuti chii chakaita kuti mugopedzisira muno muSouth Africa munyika yezvitorwa yevatorwa. Chii chakaita kuti muzonge mechiuya kuSouth Africa? First of all, chimbotitsanangurire kuti situation kana kuti chikonzereso chakaita kuti muti ndauda kuenda kuSouth Africa chii? Chikonzereso chakaita kuti ndiuye muno muSouth Africa, tingati makuriro endakaita ndakakura ndisina vabereki, ndiri nherera. Saka ndaingodzidziswa ana mukoma ndiwo aindibhadhara chikoro kubva kuprimary kusvika kusekondari. Saka pandangopedza form 4, ndakapedza form 4 yangu muna 1999, ndobva ndafunga kuti ngandiwe Joni, nekuti ndaiona vanhu vaibva uno Joni vakanga vaiva nezvinhu zvakawanda, mabhasikoro, vamwe vaifamba vaiva nemota. Saka ndaitoshuwirawo kuti ndiri kuendawo Joni ndodini, ndosvikawo ndotengawo mota kana ndosvikawo ndotengawo bhasikoro. Saka pandangopedza form 4 ndangoenda kungoshanda papurazi pendakashanda. Mukoma ndobva azotumira munhu kuti auye neni Joni unono, ndobva anditora, ndobva ndauya. Saka apa tiri kuti chakakutumai kuti muti maakuenda Joni dzaiva shungu dzekuti vamwe vari kuuya nemabhasikoro, vamwe vari kuuya nemotokari, saka nemiwo muruda kuita saizvozvo? Aichokwadi, ini ndaida kuitawo mota nebhasikoro, ndobva ndakashuwirawo kuti kana ndikauya Joni unono ndokwanisa kushandawo kuti ndidini nditengawo zvinhu zvaitengawo vamwe. Alright, so ikoko muri kuZimbabwe zvaisatengeka here? KuZimbabwe zvainetsa kuti zvitenge nekuti mararamiro acho naanga ari kuZimbabwe akasiyana nemunomu, noti munomu ndaingoona vanhu vachingobva munomu vane zvinhu. Saka muZimbabwe mabasa acho mazuva acho naitonetsa kuti utoone basa rakwanisa kuona basa repapurasi. Saka basa repapurasi mari acho nekuti uzotenga mota nekuti uzotenga futi mabhasikoro raidini mari acho nangasikaiti. Imi makamboshanda here kuZimbabwe? KuZimbabwe ndakamboshanda. KuZimbabwe ndakamboshanda pazona inonzi Zona T Tanganda Estate. Panoitwa nezve? Pazona panoizwa zvekukaya T. Ndaingoshandawo mumairrigation. Alright. Ndopamakazoti ndakuenda Joni? Ndopa ndakazofunga kuti mira ndimboende Joni ndombozama kugadzisa upenyu hwangu. Alright, chii chakaitika musuwa manga mati ndakuenda Joni? Chimbotitsanangurire rwendo rwenyu kubva Zimbabwe. Makabva nekupi? KwaMapungwana, Chipinge, kupi kwacho? Mabvira ndakaita maore endakaita Joni ndakabva kwaZona kuChipinge uko. Saka pakangosvika murume wakatumwa ndimukoma kuti endawo tora munun'una wangu, ndobva ndatokwira tobva tauya. Saka patakangosvika paBed Bridge apo, murume ndobva tandiri 2 vanhu vanga vari mabhodha jamba pona ipapo, tandingoti 2 chete. Ndobva atisa mune imwe mota mutaxi, atisa mutaxi, ndobva ati garai muno chadini chaenda kuchaisa passport rangu mukati. Ndobva apinda aenda kuchaisa passport rake. Saka ari busy kuchaisa passport rake, ndobva pauya varidzi vemota, varidzi vetaxi tikati vaasimuridzi driver nevanhu vake, because taxi yaitobvawo kuZimbabwe itouyawo muno muJoni. Ndobva vatanga vototirova vanhu vaya, ndobva vatirova ngazi muri mbavha. Saka pakangopedza zvekutorwa serious yaizvo sembavha, handii vanga vasikatizivi.
saka akasiwa mtaxi imechinzi ndeyani isabachita zeva ina angoti mira mtaxi gare pinda mtaxi mugare isi akafunga kuti wangoti vanga wataura nemuridzi wetaxi but vangasina kutaura nemuridzi wetaxi vangoti pindai vanhu vanga vari marudzi vanhu vanga vari mashona vaitobva handizivi kuti nzvimbo yayo yaibva but vanga vari mashona vanhu vaya vatirova ndobva vatanga kutirova saka pakazouya kurohwa out of 10 makakwadzwa makaita sei chacho kukwadzwa muna zvinoita kana mwana kana atadza unorohwa atinokwaza ungorohwa kugoranga semunhu unonge aitawo mhosva saka ndobva vanhu vauya ndobva vatirova saka mapurisa akazotini mapurisa ezimbabwe ndobva vazotiona tichirohwa ndobva vauya ndobva vatibata ndobva vatibvunza kuti chii chiri kuitika ndobva tataura kuti nyaya iripo ndeyekuti tazipinda mutaxi nemurume wetinofamba naye saka pavazobva vanhu varidzi vetaxi pavazouya nedhiraivha nevanhu vake ndobva vatanga kudini kutotirova murume tatabva naye kuzimbabwe utanifamba naye ndobva azouya ndobva hatizivi ine vanga vatiramba kuti hatizivi saka ndobva tadini mapurisa ndobva atitora ndobva atibudisa ndobva taazi endai ndobva tabuda mukati mubed bridge ndobva tatobuda ndobva tatoenda kunze kwebhodha rebed bridge tiri muzimbabwe saka petakabva ndobva tabva kunze kwebed bridge tiri muzimbabwe ndobva taenda kutaxi rank pabed bridge petakasvika kutaxi rank pabed bridge ndobva taona vamwe varume vaida kudini kuti crossawa kuuya muno muSouth Africa ndobva tataurirana kuti ngati tavatenderana ndobva kuma 99 manheru ndobva tabva kubed bridge pabhodha ndobva tabva totojamba bhodha dati dzasvika dzakuma past 6 mangwanani takanga tatopfuura mesina ndobva tafamba netsoka kubva pona apapa tafamba netsoka kubva pabed bridge chingofamba netsoka hatimambokwira mota saka petakangosvika kuma 6 mangwanani tapfuura mesina takamborara nekuva takarara for 1 hour ndobva tatanga futi rwendo rwedu ndobva tofamba tosvika kuma 44 manheru dzakumanheru kuma 44 takasvika pane nzvimbo imwe inozi mupani iri kumesina saka vanhu ndakafamba navo vanga vane mari yekuti vaide kukwira chitima ndobva vakwira chitima ndanga ndisina mari ndobva vandisiya ndiri paipapo pavakangondisiya che ndobva ndafamba kusvika mesina ndakasvika kuma past 6 mangwanani the following day mutauni yepetersburg man not mesina petersburg ndasvika kuma 6 mangwanani ndiri ndega ndangofamba ndiri ndega nekwendaenda ndakatobva bed bridge netsoka ndakana vakwira train pani ini ndaisina mari yekuti ndiyo kuno joni saka pavakangondisiya papaonini vakwira train ndobva ndafamba netsoka ndobva ndaenda kupetersburg ndasvika petersburg kuma 6 mangwanani the following day ndinga ndakaita about 2.5 days ndiri munzira ndingofamba pendangosvika ndaingofamba because ndange 2 days ndisingazivi kwandiri kuenda days 3 ndo pendakasvika mupetersburg ndaingofamba munhu uchingofamba hapana ndaisina mari ka ndaingofamba hapana chidaidya saka pandangosvika mupetersburg mapast 6 mangwanani ndobva ndasvika ndakangoona vana mai vaidini vaingotengesa vari pamusika ndobva ndavataurawo nyaya yangu kuti ndabva kubhodha ndiri kuende Johannesburg ngetsoka because ndanga ndisina mari kutofamba kuti Johannesburg ndakasaka kuzika Johannesburg distance yokubva bed bridge kusvika unono distance yakadi saka ndangotaura ndiri kuende Johannesburg netsoka ana mai vanga vari pavaitengesa musika ndobva vato ndizwirawo tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold drink
ndobva vandipa lofu rechingwa, ndobva vandipa mabanana, ndobva ndatodya ipapo. Saka pandakapedza kudya ndobva vandipa 10 rand yekuti ndidini ndizofamba ndichidya munzira ndichiuya Joni. Ndobva Pietersburg manje ndichiuya Joni. Saka pandangofamba ndofamba. Saka ndakazoona sezvo munoziva kuti uniform inopfekwa ngemapurisa eZimbabwe yaudofana neuniform inopfekwa nemasecurity emuSouth Africa. Saka ndaifunga kuti mapurisa ekuri emuSouth Africa ndobva ndavaona. Saka ndobva ndaona ndipo ndiri kuenda ndofana kuti ndikwanisa kudini kusungwa ngandidzokera kwandabva. Ndadzokera kwandabva pane vakadzi vaitengesa payani ndobva ndataura kuti ndaona mapurisa mberi. Ndobva ndataura zvanga vakapfeka mapurisa yani. Ngasi hasi mapurisa menyi masecurity. Mumwe mukadzi wanga aripo muvhenda ndobva ati atondiwa ati chidini chigara panapa. Vagara panapa pane murume urudini waende kubasa. Saka uya uchadini uchaya nepari chataura naye kuti udini ambogara newe. Murume yani wakazouya ndobva anditora. Komukoma wenyu tisasori neukate komukoma wenyu kumberi pasina kana kuti amuna nhamba dzokufona kana kudii here communication yanga yamira sei? Communication nhamba ndakanga ndisina nhamba dzavo asi house number yavo ndakanga ndaiziva. House number handaiziva. Saka pandangouya ndangoti andingosvikira pahouse number yakadai ndaingoziva house number yavo. Saka ndobva ndadini murume ndobva asvika ndobva ataura naye ndobva ndaenda kugara kumba kwake. Ndagara kumba kwake 2 weeks muna muPietersburg. Maitonzwanana? Ndaingotozwana ndaingochayo chirungu semunhu wakamboenda O level. Chirungu chinodini chinongobuda. Saka ndaitotaurawo nechirungu naye muPietersburg. Ndagara naye 2 weeks ndinaye. Vhiki rechi3 ndobva nditsvakirawo basa reconstruction. Ndobva ndatanga kutoshanda. Ndangoshanda muPietersburg mani 2 months. Ndishanda construction 2 months muPietersburg man. Ndobva ndazoona mari. Ndikati ndakazoona mari muna December. Ndobva ndatokwira ndobva ndazouya kuno kutembisa kutembisa muJohannesburg munomu. Apa pamakabva kuZimbabwe manga masiya mhuri here kana kuti manga musati mane mhuri? Pandakabva muZimbabwe ndakanga ndichiri jaha, ndanga ndisina mukadzi kane wana ndaisinangu. Tingati manga mune makore mangani? Apa ndanga ndiri I think ndanga kuma 20-21 years. So rwendo rwese makarita mune 2021? Ndanga ndine 20-21 years. Ndakarova distance ndanga ndichiri kudika hangu 21 years. Alright. Tahora mari yedu yeconstruction. Bva zvaita sema? Pandahora mari yangu yeconstruction ndikati inini ngandoenda kuona mukoma wangu vari John. Because mukoma wangu ndivo vakanga vatuma munhu kuti enda kutora munun'una wangu John muZimbabwe. Ndobva ndatokwira taxi taxi renge muPietersburg. Ndakwira taxi ndobva ndatosirwa paOkmore. Inzvimbo iri muSouth? Okmore inzvimbo iri muTembisa. Iri muTembisa. Saka ndangosvika ndotoburika paOkmore paya. Pandangosvika pane vanhu paOkmore ndobva vatobvunza kuti address yakadai munoiziva here. Ndobva vatondidirecta pane mataxi aienda kunzvimbo indaida kuenda. Saka pandakasvika panzvimbo pandaenda payani pahouse number pandakaenda payani ndotosvika mukoma havasagaripo. Mukoma vakatoonawo nzvimbo yavo yekudini stand yavo vati ane stand somewhere but murimo mwini muTembisa vakanga vane nzvimbo kuWinnie Mandela. Saka mukadzi ndakaona ndasvika aripo pahouse number paya ndobva vati achimirira murume wangu auye. Murume wangu kana auya uchadini uchakuperekedza kuWinnie kunogara mukoma wako. Vaiziva paigara mukoma wangu because mukoma wangu vakanga vatoona stand muTembisa muWinnie Mandela.
past 5 manheru murume wake ndobva auya ndobva andiperekedza. Pandangosvika pamba pa ndosvika mukoma wangu hapana. Mukoma waende kumba. Vaende kuzimu. Vadzokera kuzimu vaende kuzimu apa vakanga vasikazivi kuti ndiripi because ndasikadini. Anombotaura nawo since akadini. Since ndakabva kumba because ndakabva kumba murume una September ni. Saka from September avanoziva kuti ndandiripi. Saka nangosvika muini apa ya December. Bona vakati December adini yasvika ndobva vadini ndobva vafunga kuti ngatiende kumba timbotsvaga munhu uno baby wadini ndokwaari. Saka ini pandangosvika pamba ndangosvika pasina munhu. Saka pasina munhu ndobva murume ndaendinaye ndobva ataura nepa next door kuti wabvunza kuti hapana vari kugarepo here. Pa next door vakati pane mumwe mukoma wake uridi waende kubasa. Saka uchadzoka I think 5-6 unonga adzoka. Ndobva ndatogara pona ipapapo. Past 5 mukoma wangu vamwe vanga vaende kubasa ndobva vadini. Vanga vari vaviri wako. Vanga vari vaviri. Saka vamwe vanga vaende kumba vamwe vanga vadini vasara. Ndobva vatoti vatouya vakafara chaizvo vakandiona. Vakafara chaizvo vakandiona. Manje vakambotsanangura here kuti chii chaitika pamanga musiri kuzikanwa kuti muripi uye munhu uya uya? Vakatsanangura because vakazonetsana nemunhu uyani wakadini. Munhu wakatuma kuti adini aye konditora. Vakanetsana. Uyo angati andizivo because ndakazonini wakatonyepa kuti ndazosvika vadini vatotisunga mapurisa vanga vatoenda atinozoona vadini vaendepi. But ena patakarohwa wakazouya haana kuzotaura chokwadi. Ava vendakafamba navo vetrain vakazokwira train vamwe varume vaonini vauya vamutembisa. Saka pavakangosvika muno mutembisa ndobva vatotaura mukoma wangu kuti munhu wadini watsikwa ngechitimera watotsikwa netrain. Ko vaizotaura kuti watsikwa nechitimera vanga vakuona michitsikwa? Havana kundiona kuti ndatsikwa ngechitimera vakangofungidzira kuti sezvo ndadini maybe ndakazama kupinda mutrain meya ndobva ndadini zveillegal zviyani. Saka vakangofunga kuti pandakadozama kupinda mutrain ndakadonha ndodini ndototsikwa. Apa ndakanga ndadini nditofamba kunge ndisuka nditori kupi ndiri munzira ndichiroya moni. Ngatienderei mberi. Alright, vauya mukoma vadzoka. Mukoma pavakadzoka ndobva tagara. Saka takatobva tafonera vari kumba. Tafonera vari kumba kuti mukoma akazofonera vari kumba kuti mufana wano wakadini wasvika. Vakafara kuti sezvo ndisina kufa ndasvika zvakanaka. Sezvo ndakaneseka munzira but ndakasvika zvakanaka. Ndobva ndakagara muna 2001 ndobva ndawana basa. Ndaisevenza kumwe kucompany yezvidhina muna 2001. Ndakasevenza from 2001 kusvika 2008 ndiri pacompany yezvidhina ndichingoita company yezvidhina. Sezvo semunhu wakanga ane shuviro yekutenga mota nekutenga bhasikoro ndakangoshingirira kuti ndidini kuti ndishande kuti zvinhu ndaishuvira kuti zvidini zviite but ndakabva pazvidhina papo hapana ndakatenga even nebhasikoro chairo handina kutenga. Mari yacho taihole yacho yakanga iri shoma. Nemabatirwo etaizoona nevarongo vachona vaingopopota netime ngatongomichwa unonga mistake unonga waita vaingopopota. Saka ndakapesana ndatoona kuti kushanda apa pashandika ngandisane nazvo. Ndobva ndati zvinane ndidini ndichinjewo basa. Ndobva ndandogara mari yacho yangasatokwari because ndaigara mumukuku mutoziva kuti mukuku mune mvura mwedzi mukuku zvino mvura inopinda. Saka mvura yaikwanisa kupinda kana ndakatorara zviyani mvura yatonazvo kuna zviyani waitoona mvura yaitopinda padhoo mumba motozara kana bhuzi unoona bhuzi dzapamusoro dzotorwa nemvura apa unonga uri munhu unonga uchiti ndiri mumba. Saka life yachona yanga isidini sikati. Saka ndakani ngadini ngatimbochinja life ndimbotsvaka bengwe basa maybe pane chinodini maybe pane zvingaita nani. Saka muna 2009 pandangosiya kuzvidhina ndobva ndakazotorwa nemumwe murungu
Akanditora ndobva ndatanga kushanda ku2009. Murungu ndashanda zviri nani, but problem yake vangari ungangoita waka mistake waipopota zvongoti waipesira watofunga kuti zvina ndidini ndisiye basa, but sekushingirawo sezvo ndandine chinangwa chekuti ndoda kuitawo kugadzira upenyu hwangu, ndangoshingirira ndiripo, ndichingoshingira chingopopota ndiripo. Pangoita mistake unonga ndangoita chete waingopopota, kuti dai waingopopota, ndikanonoka kusvika kubasa waingopopota. Saka upenyu hwambo zvaindinesa, but ndangoshingira kuti at least ndidini ndingoshandawo ndikoona chinyi, ndikoona mare. Tikati pendashanda ipapo ndobva ndaroora 2012. Ndobva ndaona mukadzi wangu muna 2012. Saka ndaona mukadzi wangu muna 2012. Mwana ndakazoita first born kedu muna 2014. Ndiripo pamurungu papo. Saka mabasa lenyarwadza ndaingoshingirira kuti at least ndidini ndikwanisa kusupporta mhuri yangu. Zvona ndande mhuri. Muna 2017 ndichoita futi kamwana futi kechi2. Ndichingoshingirira kudaro ndiripo ndishanda. Muna 2021 ndobva ndaita futi kamwana kamwe kechi3. Ndaingoshingira ndi pabasa pa ndichingodini ndichingoshanda. Saka pendakangoshanda ndingoshanda ndotoona kuti upenyu apa wakudini chinhu mari aichadini aichatengi, uye futi murungu wacho wakanga wowawa zvekuwawa zvekupopota zvakapopota any time ungaita mistake kudai wopopota waingopopota chingopopota. Mainge mamutadzirei murungu basa raishanda mari akasikati mistake, but because ungangoita ka mistake ndokwanisa kudini ndizvo zvangotaura kuti ndokwanisa kudini kumosha macustomer aka. Saka waida kuti ndiite perfect ndibaita 100%. Saka ndingangoita mistake ndizvo zvasikadi waingopopota ngoti waitire mistake, sezvo ena unoziva kuti munhu unoita mistake, but ena wanga asikazvizima waingopopota chingopopota kuti waitire mistake. Muna 2023 ndobva basa rashoma because maclient ake havasi kudini havachamubhadhara mari. Ndobva vatiti chidini end of December, kupera kwaDecember, muna December unofanira kudini tifanira kuti basa rako unofanira kupera achatoshande pano. Ndobva atodidini atotidzinga apo tatiri 2 nemumwe murume ndaishanda naye, mukomana ndaishanda naye. Ndobva atotidzinga basa because petakabva ndashanda muCaptain Park from 2009 kusvika 2021. Ndobva murungu ndobva ati wakuda kugara kupi kuDurban, because Durban maybe macustomer anokwanisa kudini anokwanisa kuwanda, business yake rinokwanisa kudini kuita, because apo muCaptain Park vanga vakomplaina kuti business rashoma, saka angaenda Durban. Ndobva ati basa rinodini rinokwanisa kuwanda. Ndobva anditora ndobva taenda Durban nemuchinda ndaendinaye. Ndobva tasvika tagara gore 2022 takapera ndiri Durban. 2023 ranga ropera ndobva atanga kutaura zvakawanda. Ndobva ati maclients ake asodini asimubhadhara, saka basa radini December tofanira kusiya basa, unofanira kuti basa rinofanira kupera. Ndobva tatodini basa ndobva ratopera muna December, but upenyu wacho mararame acho taitiita manje vanga vakomplaina because iyo ndiye vanga vabhadhara rent apa vaibhadhara rent isusu mari acho taitenga getsi nemvura. Saka mari acho taito hole yacho yakanga isikakwani kuti didini tibalansise apa, taitotumira futi mhuri yanga iri kumba, mari yacho yakanga dini isikabalansi. Totoona kuti apa akangoti basa onini rapera, ndobva tadini ndobva ndatobva muno ndobva tatoenda kumba. Izvozvi taanemi futi, what happened kuti mudzoke futi? 2023 pendakaenda kumba ndafunga kuti ndaenda kumba maybe upenyu hwekuZimbabwe hunenge hwanani, but pendangosvika ndakangoona hwakasunga hwakaoma, nekuti ndakasvika ndogara about 3 months. Ndakagara from January, February, March. Ndotoona kuti upenyu hwahuri kusunga apa, mhuri inode kudya. Ndobva ndati zvina ndidzokere futi Joni. Ndobva ndatobva kumba ndobva tatouya kuno South Africa.
asi pendakangosvika muSouth Africa ndipo ndakaona kuti upenyu muSouth Africa mazuva ano wadi waoma, nekuti mamwe mazuva titorara tisina kudya, nekuti unonga usina mari kuti utenge chokudya. Mabasa akunesa mazuva ano mujoni, kuti uone basa panorema, pakaoma kuti uone basa. Vanhu tiri kunetseka mujoni, tiri kunetseka, mabasa akusisina. Na zvinezvi ndiri kuona upenyu hwakaoma nependinogara manje mumukuku. Saka unaona apa unogara mukuku nemari uoni, nekuti ubhadhare mari yerendi mukuku 600 rand unotoishaya mwedzi unopera kana usina kuona, unonga usina kuona kana ifisi job chairo unotoishaya, nekuti mabasa adini mabasa akunetsa mujoni, mabasa achaoneki. Saka upenyu mazuva ano mujoni hwaoma. Saizi muri kushanda? Inevi ndakagara handisi kushanda, ndakangogara ndingoenda kumaketa but hangufanana, because wanyaenda kumaketa basa rasina aurioni, hautotorwa, ningosvika uko mira pamarobhoti vanongopfuura zvakadaro, because vanhu vawanda muZimbabwe, muSouth Africa vanhu vawanda vanobve Zimbabwe vari muno muSouth Africa. Upenyu vachona vakaoma, vanhu vazhinji havasi kushanda muno muSouth Africa. Alright. Panguva imimi yamati manga mechishanda, panguva pazvaifaya muri kumurungu wenyu, ndambonzwa kokutanga uko nechitaura nyaya chakakupai shungu kuona vanhu vaiva nemota dzavo nemabhasikoro, kunyanyanyanya bhasikoro nemota. Zvinhu izvozvo zvimazvitsanangura pakati wandei ndazvibatisisawo zvakakupai shungu dzekuuya kuJoni, kuti nemiwo makazokwanisa here kuva this achievement? Bhasikoro nemota handina kutenga, zvakaramba. Asi achievement ndakazoita, ndakazokwanisawo kuakawo imba kuZimbabwe. Ndo achievement kuti nevana vangu vane pekugara. Ndikati makore ese ndakashanda from 2001 kusvika 2023 ndakakwanisa kuakawo imba yekuti vana vagare. Ndo achievement ndakazoita. Alright. So izvezvi muchiri muurongwa here hwekuda kuzotenga bhasikoro nemota? Iko zvino murongwa handisisina, because ndiri kuona upenyu hwachona hwakaoma, because nemari aina kuti utenge chekudya handitoioni. Saka kuti mari yekuti uzotenga bhasikoro haitowanikwi, because iko zvino ndotofunga kuti upenyu hwachona hwaoma muZimbabwe, muSouth Africa havaoma, because vanhu vawanda vanobve Zimbabwe vanouya muno muSouth Africa, vari muno vawandisa. Saka haini plani yangu, ndatofunga kuti upenyu hwaoma kudai, ndotofunga kuti ndizodzokera kumba, ndosvika ndoshanda ndotamba nezviripo, ndotoona zvinenge zviripo, because mabasa akunesa muno muSouth Africa. Mabasa akunesa, vanhu vari kufa ngenzara, vanhu vazhinji. Alright. Tisati taenda hedu mune dzimwe mibvunzo, timbodzokera kumashure mbijana. Pane pamambotaura handiti pandoda kunatsa kunzwa kujeka kuti murume uya wekubhodha uya wekukurasai kubhodha makazomboonana naye here? Murume ndandasvika pendakangosvika muna vangozondasvika vakauya pamba pamukoma, pamukoma ndobva akumbira regerero. Ingazi sorry madhodha, ngenyaya yekuti ndakandadini paya ndakaona paite, because neno ndaitya kudini, ndaitya kusungwa. Saka wauya kukumbira regerero, but ndakangodini, ndakamuregerero ngenyaya yekuti ndakadini, seso ndakangosvika nzvimbo ndaenda, but vakandirwadza mazuva acho, because mazuva acho ndamitsira ndaifamba ndakati 3 days ndisikadya, ndisina chekudya, but ndakanga ndisina mari yekudini yekutenga chekudya. Hapana even sende, hapana nesende rakandipa, hapana nechakandipa. Saka iko zvino zviroto zviripo zvakamira sei? Mati amusina basa nebhasikoro nemota, and achievement yamakaita kuvaka imba for your family. So far chavepo chii manje? Nepfungwa yangu zvakawanda zvinoshuvira muupenyu, but mari sezvo handishandi, inini ndaizvaita ndaiona basa, ndaida kuti ndishande ndikwanise kuriritira mhuri yangu.
nekuti mhuri yangu iko zvino yangogara iyo ndotoshaya nemari yekuti nditumire mari yekuti ubhadhara school fees kumbe kubhadharira vana vangu vari kuenda chikoro nekuti upenyu hwakadini hwakaoma. Saka shuro yangu ni ndada kuti ndikaonawo chii ndikaonawo basa ndoonawo sapota mhuri yangu ndo shungu yangu huru kuti vana vangu vaende kupi vaende kuchikoro. Saka kurudziro kana kuti advice yamungapa mwana ari kuchikoro ari kushuwirawo kuuya Joni semashuwiriro amaita inini asati auya kuno asingazivi zvaachasangana nazvo kuno munhu asati angave mwana angave munhu mukuru angave zvamunoti imimi munhu ane target yekuya kuJoni asina maybe qualification here kana kuti asina tingati mapepa akakwana kana kuti profession yaari kuti ari kufambira kuuya kuSouth Africa kana paari kuziva pekusvikira ngo ndozvoona ndamberi anongoti ndinozozvona ndasvika umberi. Kurudziro yandinopa kuvana vari kuenda vana vechikoro vari kuende kuchikoro vanoshuwirwa kuuya kuno Joni ndinopa kurudziro kuti ngavaende kuchikoro. Kana vaende kuchikoro vodzidza voita mapepa macertificate kana diploma kana chii vaita mapepa avo vozoita passport vozokwanisa kuya kuno Joni nekuti mazuva ano zvakawanda zviri kuitika mumabhodha umu. Vanhu vari kurepiwa, vanhu vari kuraiwa nekuti vanhu vari kuchamba mabhodha. Saka ungachamba mabhodha ungaita munyama unokwanisa kudini unokwanisa kutorerwa mare ungaramba nemare vanokwanisa kudini unokwanisa kukuuraya kana usina mare vanokwanisa kukurepa kana uri mukadzi utorepiwa. Saka kurudziro ndinayo ngeyekuti kana vanhu vachida kuuya muno muJoni ngavaite mapasipoti. Unoita pasipoti rako wozouya muno muJoni nekuti nyaya yakufambira mumvura yochamba mabhodha yakashata. Vanhu vari kupera kufa mumabhodha. Saka kurudziro yangu ndeyekuti vanhu ngavaite mapasipoti vauye muno muJoni. So imimi pamakashanda apo makazoitawo here passport makamborohwa pabhodha apo chidzidzo kaichi? Chidzidzo baba. Makazoita here passport? Passport ndakaita because pendakati ndakandauya muno ndangoshanda zviro zvanga sika balance but muna 2010 ndobva ndati passport rakanaka because ndakaona muna 2000 zvanga zvisina kunaka buno nevanhu ndangozwawo kuti vanhu vari kudini pese apo ndangozwa kuti vanhu vari kudini vari kuuraiwa wati ndikati zvina ndidini ndite passport ndobva ndaita passport muna 2010. Saka from 2010 svika zvinezvi ndiri kushandisa passport. Overall zvese sarudzo yamakaita muupenyu wekuya kuJoni munoiti yave yakanaka yave yakashata kana zviri neutral kana munoti dai hangu ndakangogara ndingori kuziva? Sarudzo ndakatora kuti ndiwe kuno kuJoni yanga isina kunaka nekuti manesero ndakaita ndiri munomu ndangoona kuti dai ndiri kumba zvitori nani because mazuva ndara ndisina kudya mamwe mazuva even nemari ndinoenda kubasa ndatoshaya nemari yekuenda transport yekuenda kubasa kukwira transport ndaitoishaya because mamwe mazuva ndati kana ndikakwira train ndaikwanisa kukwira matrain pane mangowe ngokwira mahara tongokwira mangowe. Saka waiti ungakwira mangowe mutrain ungasangana nemasecurity emutrain waikwanisa kurokwa nekuti pane rimwe zuva ndakaziva kuti rimwe zuva ndichibva kubasa ndobva tiri muCaptain Park masecurity vakanga varipo pastation vachitovhara kuti vanhu vasina mari dzetransport dzetrain vasapinde. Saka vakazotibata ndobva tarohwa. Saka muona kuti takarohwa futi ndakarohwa ndakatorohwa ipapapo. Saka ndatorohwa payani zviropa zvakabuda ndakarohwa. Saka pakaoma pakaoma upenyu hwayo nawe muno usisiri upenyu chose ndakatora kuti ndiwe muno angazina kunaka but chendakukurudzira kuite kuti vanhu ngavaite mapepa ngavaite mapepa mapasipoti kuti vauye muno uye futi ngavauye vane mabasa vanoziva nekuti kana usikazivi basa unofa ngenzara kana usikazivi basa unofa ngenzara asi ungaone mapepa une basa raunoziva upenyu hwako hunokufambira.
basa raunoziva rekuzviitira nemaoko here kana kuti rekundotsvaga? Basa rekuzviitira maoko. Vanhu vari kurarama especially uchiziva vana welding building. Unorarama zvakanaka. Aiwa, ngatitende. Ndo paperera chirongwa chedu andika. Ndatenda. Ndotenda baba. Muri yeZimbabwe tinotenda nekuona chirongwa ichi, manga makateerera kuchirongwa ichi. Zita rangu once again ndinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise ende ndo paperera episode yedu yanhasi. Tosangana next time.